Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263 vari vachinge chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vhidhiyo randinaro ivhidhiyo remurume uyo ari kurarama nehurema. Badikani ndatinyore mucomment section kuti Mwari vachazviita ende Mwari vanoprovhaidha. Zvese tinongozvisa mumaoko aMwari. Badikani murume uyu pane sejari yaanoda kuitirwa munhu akadembuka gumbo. After dembuka gumbo muzvipatara muri kudiwa mari iyo yakawanda zvekusvika $889. So tichaisa namba dzachona kupera kwevhidhiyo iriri. Kana unoda kubatsirawo nepaunobatsira umusenderewo kana inbox even $1. Dati muteerere nyaya yake nekuti inorwadza. Ini Hatirari ndasingakukusiyai. Tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Magade kuri sei mugarepi makakurira kupi? Ndakurira Kusanyati. Kusanyati Unonzi village 5. Unonzani? Village 5. Unonzani? Ndonzi Matthew Kapembeza. Baba namai varipi? Baba vakashaya ndina mama. Varipi? Variko Kusanyati kumba. Alright. Une mhuri? Ndine mhuri, ndine mudzimai nevana vangu 3. Mama wacho 2 ndo waronda kuchikoro. Mai vakaiva. Vakura seiko vana? Vana umwe wacho mukuru wacho ane 6. Umwe wacho ane 3. Wayarudza handiti? Umwe wacho mai ndiye mudiki akadai. Ko wakasangana nenjodzi sei? Chii chakaitika? Ndaishanda mumaini. Ndaendawo kubasa ndobva uchakararamo? Ndobva pakubatidza kwandakaita mahora anga ari 9. Ndobva ndarohwa ne1. Sorry. Yakandi number 2 ndo yakandirova kutangira yekutanga yatanga kutsva. Sorry. Takatocheda ndichinomira pane yekutanga yatanga kutsva. Chibva dzarira matombo akatonda. Sorry. Muna ndakangomira. Ko chimoko chako chiripi mukadzi wako? Asara pachipatara. Ari kumira newe? Akatondimirira. Ari kumira newe, ari kufamba newe. Ende iwe panga uchiri bhuu, uchiri kufamba bhuu, waimbatawo bhuuka? Tozvoitwa, wazviona? Ndikamubata zvakanaka. Saka yakandiudza kuti murume wangu handichakusiya, wakandichengetawo. Icho saka hanzi pakuda chii kuchipatara? Hanzi kudiwa mari yekubviswa simbi. Imari ndiyo irapa iyi yekubvisa simbi ndei? Iyi ndiyo yekubvisa simbi. Alright. Wopakuda 650 yekubvisa simbi. Unonzani kwewe? Nani? Kapembeza. Apa ndine rugotomba medu ndindayichengeta mama. Aiwa bo ko 250 ndei? Iyi ndeyeuche. Alright, 250 uche. Ndobhuku rake rekuchipatara iyi. Nemadondoro zve. Imari madondoro. Imadondoro hauna ke kuti chini? 239. Alright. So ndasina kuenda manya. Aiwa bo. Saka iwewe meti uda kuti chikumhuri yeZimbabwe? Mari. Uda kuti chikunyika yeZimbabwe, kumhuri yeZimbabwe. Uda kuti chii? Inini. Ndodauzawo kuti dai vandibatsirawo nemaererano nekuvara kwandakaita. Bhozi vacho kumaini kwandakakwarira havachadi kundirapisa. Izvezvi vakandipa $80. Aiwa sorry. Zvipatara havachadi kundirapisa. Kana madondoro havaiti, vakanditi dambugwa gumbo tokutengera rimwe. Havachadi kutenga madondoro, havachadi. Nzara chaiyo kumba hakuna kana chekudya kuti ndindaisunza. So mudzimai wangu atori pamahwani, vana havachatoendi chikoro. Tipe namba dzako meti, ichii namba dzako? Usati wadzone nemusoro? Hama dzangu namba dzake dzinoti idzo 0773 608 704. Ngatidziimbei tese 0773 608 704. Eka. Esa rasta. Vasekerera muri panguva yakaoma rasta. Saka iwe unoshuvira kuzoita chii muupenyu? Ndaishuvirawo kuti dai ndakwanisa kuwanikwawo gumbo rekuti ndikananaira. Tomboti gumbo rawanikwa wakunanaira, unoshuvira kuita chii muupenyu? Ndikaitawo chero bhizinesi hangu ndisingachaendi bhozi handichazvikwanisi zvekuzodzokera kumai. Kana hangu kana kabhizinesi kandichiitawo ndikagara hangu pauche.
saka izvino muchiri kugara muchipatara. Ndiri pachipatara vada kuti vandigwise masimba ari kundirwadza handisi kuvata. It's okay mudara. Mari yacho manje It's okay. Sa isi zvatafunga kuitira ka tafunga ngokudai hedu for now handiti ikasekerera icho chibaba icho chibaba icho saka namata bachingouya waiziva ndotenda mukoma awa imimi ka hamusi ball asi muri ball manzwaka makauya futi nevamwe nezuro mawane uyu nhasi shat tora lofu ravo vape shapiwa chingwa munozora bhata amene muchaita sei saka ball